mapedza school ndopamusha pangu chaipo unotondiwana ipapo. Yes, koni mudade. So stage number 4, you need to take care of yourself. Guys, kana maita stress, kana mafirwa, kana marambiwa, both zvese zvine stress yakafanana kufirwa kurambiwa nekuti you undergo similar stress. One key thing is to take care of yourself. Always take care of yourself. And remember your triggers. Zvinhu zvinotrigger. Kana pane majaketi avakakusiyira papai vavo kana mai vavo vakashaika, kana pane imwe guilt yaunenge unayo, remember kuti matriggers chii and maybe avoid them for that point. Don't get hung up on the same 5 stages atambotaura dzea dzegrief. Avoid making big decisions at first. Kuti hari inondifungidza baba vangu ndakunoiputsa, because dzimwe dzenguva uchazoimisa hari kuti adena ndakachengeta hari. So avoid making strong decisions at first. Avoid them. Zvimwe chinostresa ndechekuti pamwe mubereki anofa okusiya uine depth yeurwere hwese, vanofa vakupedzera mari yese uchipatara usara nezvikwere, medical debt and all that, and insufficient access to pay debt. Nguva vasati vapedza kuroora onzi ndo uchazonopedza roora racho and stuff, and a lot of things. We need to know kuti sometimes these things happen. Let's not dwell on them. It's not easy. I'm not saying it's a method inoshanda. Umwe noumwe anorwadziwa zvakasiyana and they grieve differently. Right. Barbara Mutanda, audio. I hope it works. Don't assume kuti munhu akafirwa last year ava right. No. Vamwe vanoita 5 years vachichema. Hello, Colin. Hi, Kwasha. Hello? No, they can't. Saka imi motaura ikoko indongo kuno bhozi ndikataura ndechita muhongira, imi chitaura then mongotaura moti bhozi nini kuno ndikataura ndechita muhongira ikoko. Okay. Yeah, inenge yaita. All right, because ndani my earphones now. And nyaya yekufirwa ikai, it's a very sensitive issue. Iko zvino vanhu tangospreada munyika dzakasiyana siyana. And I think even back kumusha ikoko zvinodependa nenzvimbo yamuri. Inini ndakarorwa kumazezuru, that is much east. Vanopreserva culture yavo zvisingatoiti, especially when it comes to kufirwa. Murume akafa, mukadzi unofanirwa kugara 1 year. Wachiti wanomirira kuti pawigwa murume wako guwa iroro kana kwazonaya mvura, then woti mvura iya yanaya yadzima tsoka, then after mvura yanaya kwadzimwa tsoka guwa rapararira, then wozoronga zvikuru waguwa. Iwewe ndo paunenge wakapfekeswa hembe yeblack iyaya. Kana usina mari inenge ingori 1 uchioma ndikupfeka uchibvisa uchipfeka. Chibvisa uchipfeka. Kana uine mari ndopa mazuva ano vanhu vangotengawo dzakasiyana siyana dzemadesign. But you remember those hembe design pure cotton iya yekuti ukawacha inofedha kusvika yaakucheneruka black iyoyo. Handiti. And unenge uchitonzi unofanira kugara pamusha ipapo panana amwene nana tezvara kusvika gore rapera iroro haubvumidzwa kufamba. Ukangofamba I think wanenge wakutofunga kuti waenda undotsvaga varume. And culture iyoyo yekuti panofa murume wako handinoziva kuti vanoti vanotora kana banga kana huta kana banga rebakatwa riya rekuti rinoiswa chinhu chinovhara riya rovharirwa handiti. Exactly. Wotora tsvimbo, wotora banga, wotora ndiro, wotora kapu, wotora wozotora zviyo,
woisa mubhodhoro kana gaba risingadyiwe nemakonzo nezvinhu izvozvi zvoiswa zvopambirwa kana mumaplastic zvopambirwa musaga zvopambirwa mune zvimwe kusvika zvapambirwa zvosungirirwa zvotorwa zvosungwa pamwe chete zvoiswa muhozi dzekuchadzochengetwa chikafu dzedze dzosungirwa mudenga. Handiti that is a day toti munhu awigwa nhasi the following day panogoyiwa nhumbi ndobva zvinoitwa zvese izvozvo wobva zvaturikwa. Musi waunopedza gore pawanozotanga ipapo zvekuti kana mvura ikasanaya, remember apa zvinomira kunzi mvura inaya idzime tsoka dziri paguwa paya. Kana ikasanaya kukaita mvura yekuti kune drought, the next year again panonaya mvura ndo panozodzimwa tsoka idzo, ndo pachaburiswa zvinhu. Saka zviri kureva kuti iweweka you will never get out of the process of grieving. Handiti and that torture alone yekuti pane zvinhu zvatorwa zviri kunzi zvasungirirwa they don't just sungirira for nothing. Zvine makonsekwenses azvinoenda nazvo. Zvikadyiwa kana gonzo rikandoruma saga riya, kungoruma gonzo mozwa makonzo ekumusha zvatonzi muroora ahura, watonzi wahura. Iwa wakuudze musi wazvinondoturunurwa paya nometa wachiziva kuti mbama mune makonzo wachatongoti pane chiwanhu chakaitika, wakutofamba kuenda kunganga kundobvunza kutonzi pachiwanhu pedu hazviite kuti zvemufi zvinorumwa muroora akatohura. Itori tosha yaunenge utori iyoyo isingakubudise mukuchema. Musi wacho wazvinodzikiswa iwoyo zviyo zvichitorwa zvichidi zvopera wobika hwawo 7 days uri kungochema 7 days yadzopera kozorara kuchirohwa ngoma kana kuchiitwa nenyara dzokozopera. Hepano after day remangwana riya riya kurowa guva rawo mangwana kuseni wakangogara zvinhu zviya zvotorwa zvoburitswa muroora ako dziripo zvese zviripo tsvimbo dzawaridzwa wakunzi jamba tsvimbo. Iwe unenge uine stress yako honestly for the 1 year or 1.5 years or 2 years uri kutobvunda because hausiziva zvakaitika uri patorture areas trauma chaiyo wozoona munhu yaya akuda kuti ajambe tsvimbo yaya because wozoona munhu amukadzi akunzi jamba yetsvimbo aiwa wonzi jamba yetsvimbo wonzi jamba tsvimbo dziyadziya iwe because you are in shock pamwe wodzedzarika wakuda kudonha kana kuti wodonha pfungwa dzako dzacho dzakatotamayas kudhara wonzi mazvona akahura but ndakahura kupi ndandiinemi for all those years handi kuzvona. It's very culture honestly kuwakadzi is very traumatic. I'm telling you. Uchichema mukadzi muri panhamo mirani mbokudze muri pana. I'm talking from experience. Muri panhamo kudai mukadzi wemunhu afa makagara anti sasa unowakirwa unonzi mutsotso kuti wari wanenge wari madziro member kuti the other side wani muri mumba unotonzwa varume achinzi mupeiwa murume uyo afirwa nemukadzi mupei masesa adhakwe zvake wotonzi ayo shamwariwe chemanetariro pamhiri panhinga apa pane chimvana chakafirwa nemurume kudhara chinowana 2 kwakadaikwa kune mukadzi asina murume atofirwa wakutomurongera. Handiti but iwe mukadzi ukafirwa nemurume munhu wese just imagine imwe trauma inoitika unonzi gara panzvimbo paunoisirwa magumbezi ugojegwa ugogara ipapo kana ukatodzwa wetu unotomboshingira kuti ndisimuke here kana nditese munhu wese anonge achingoti zvipasi yawekani auya yawekani hausimuke ende hauregedze kuchema because wari kuuya wachikunangira iwewe nyange ukati ndambozorora iweka hauzorori mwanangu unamba uchingonzi chema but murume anenge achitotaura nyaya atori panze wakambona tauchaimataura iyoyo vakada zvavo kuimba ndiwapirwa nababa vako voimba waikanyaira seng'ombe handiti wazviona vachiita vachimutukira wapirwa nehama yako taura hako saka very traumatizing. Baba vako vafa wanzi mukaka waizvimutedzera zvaiita taura hako saka hako wakadzi zvese zveprocess of grieving yawataura ka I think it works kumeni kuvarume hameno nekuti vanhu taakune nyika dzinedzi but handiri kuzwa kuti vanhu vekuzimbabwe vazhinji vakafa nyangwe murume munoendeswa kuzimbabwe once maendeswa ikoko that culture prevail unotondosangana nazvo zvozoti zvauya futi wapedza gore riya wakapfeka hembe nhema guva razorohwa hepano paproperty zvese zvinotorwa hama dzichirwisana kunge wakasenza naye iwe wacho mukadzi waisenza uchirara nenzara kuti nda kuita chakati nemurume wangu bvutu hauna kana pawa
ndopamunozoona mukadzi pepeyo vakunzi pamusoro pezvo futi vanokumanikidza kuti garwa nhaka nemwana wepamba ipapo kutonzi garwa because vanokwanisa kuti zvawapiwa iwe because une vanaka ukazvipiwa uchamuvha nevana wondoita another life. Saka apa kunzi garwa nhaka vachikumanikidza kuti garwa nhaka kuti urambe uri pamba ipapo zvese zvauchapiwa zvinoenda kuna bamunini wauri kupiwa iwewo kana ani. Saka traumatizing yevakadzi wafirwa it will never end. Yes, it will never end. That's why izvozvi ndiri kuchema. So nemovie yaneria yaya it really touches me. Ndikangozvinga ndonzwa misodzi yangu ichibuda kudai kuti mutukudzi iyoyo it was a hint for us as African and Zimbabwean to divert from that culture yakaitika paneria, but still ichiri kuitika. Saka honestly tarasikirwa. Honestly it's not easy. Not only that, munoziva kuti even vanacha even mauyi chaiko chaiko munhu afirwa wachona mudzimai. What was I trying to say? Pane point yamataura ikandifungidza. Even let's say makaona pakashaika tsvangirai. Kune vanhu right now vanoti vakaona maitsvangirai vakamira nemurume otoziva kuti vanhu vaya vatanga how many years akutotsvaga murume even panhamo kunzi tasai kugeza kwaaita kugeza kwacho hakuchaiti semunhu afirwa. Muda kuti afambe netsvina mugomuseka futi womuseka kuti honai uchapa hwaainawo kana ye murume wacho aigogara sei regai akandohura kana dai hatina pedu especially vanhukadzi we are just tinoitwa bully ende pamba zvinhu pacho hatibhurwe kana nevarume. hanzi narugare kokujamba tsvimbo kugarwa nhaka here nhaikola. No kujamba handida kuudza kuti tsvimbo dziya dzine dzakaturikwa. Saka musi unorohwa guwa manje zviyo zviya zvinenge zvirimo zvinotorwa zvonyikwa pamwe chete mamera aya anonyikwa ekutangisa hwahwa ayaya, but ndiro dzinozopiwa amai dzedzirimo muchisaga imomo. Tsvimbo manje ndochiwanhu chako inowaridzwa paiswa rukukwe zvonzi mukadzi kuti tione kuti mukadzi haana kuhura haana kudarikira haana unonzi kupisa guwa. Kupisa guwa handi ndokurara nomwe murume usati waroherwa guwa remurume wako. Saka unonzi jamba tsvimbo of which is a trauma which it can irritate you, it can just shaken you. Munhu anoda kujamba kudaika obva adonha once ukangorieta uchida kujamba tsvimbo it's a sign yekuti pane zvakatoita ende gonzo rakazoruma futi sagaria remember. So that alone wanenge watoona pekuiteja. Aiwa ukabudisa maziso panhamo murume wako afa ukada kubudisa ziso rikangobuda chichena icho wakachiona makatozvona zvaita akasingambocheme murume uya nokaito neidzo foni dzako mazuva dzekuti imi munozondifonera muchiti ambuya matambudziko panhamo ndobatawo foni onzi anga akutotaura nezvikomba zvacho zviri kumhiri kwemakungu maitoona ziso jena aimborakidza kuchema iye kana aitenga achitobata foni yake achidii zvake atofanira kuti murume afa atichoenda zvachose. Hazviite mwanangu, it's so bad, I'm telling you. It's only men who have those. Anji these days kune vacharwira property vakawandisa vakatowandisa. Exactly zviri kuitika. It's a shame kuti vamwe vanhu havazvizive kuti it's part of culture zvinhu izvozvo vantongofunga kuti it's just a story. It's not a story, it's really culture inotoitika. Because sometimes mukaita miscarriage varume tinokangana noza mukadzi akaita miscarriage varume techimwe zvamufane kurasa condom. No munhu anga ari mudumbuka anga achitomunzwa exactly achitombopetseri mapartner vaindisa kucounseling. Mukadzi chaiye anenge afirwa namai vake murume anoita senge achatomuti mira handimbokuudzi nauye yerofunisa ndamborova sitonyeni ndikandorova sitonyeni ndozokuudza kuti pamai vako vafa, but stress inoita mukadzi wako iwe paunenge uda kudo akusatisfy maneeds akari physical iye akarukutika nokuchema hama yake. Zvakaoma culture yakatongooma zvakangofana. Iwe ukaroora mukadzi wako handiti isusu nenyaya yekuti taamaChristian takuerenga maBible plus knowledge yebiology and everything, we know the pathophysiology of someone getting pregnant kuti zvinofamba sei chii chinochaitika, but vanhu vari kumusha
vanogara kumusha kana even vamwe vanocho vakatodzidza but nenyaya yekuti culture is just with them unonzwa kuti iwe wanombotanga wachataura wozopedzisa watokubvunza kuti naiwe mukadzi wako ari right hawambofungi kuti iwe you are wrong or you can be wrong no wanotongotanga kubvunza kuti naiwe mukadzi wako ari right ukati haana kumbobvisa wakamona ari mhandara haana kumbobvisa nhumbu here kana kuti akambouraya mwana akarasa hanomazva izvozvi pakurasa mwana futi kuti wanoti munhu akabvisa nhumbu akarasa kamwana kadiki kakaraswa nesaidhi risiriro zvino wanoti mukadzi haazofa akaita umwe mwana kana wakambozvinzwa tucheche vanomurasa mujinga merwizi but anoiswa mahari ndo zvavanoita vamwe vanhu vanoisa kacheche mahari ante because kamvura wakagadzika mumagombekombe kwerwizi but kana munhu imagine mwana musikana abvisa nhumbu ari ega ongoisa muplastic ongokanda anondorasa kumvura kupi saka ivo vakuru handiti wazvona but vakuru machembere vanoti mwana anovigwa nesaidi rimwe side I don't know whether left kuradzikwa kana kuti anorerekera kuleft achiwigwa kacheche ikako ndokuti mai wacho wazoite umwe mwana but ukangorasa anyhow kana takarara nekuraita handiziva hangu kuti zvinofamba sei but ndo zvina ndinotoziva izvozvo kuti ndo zvaunoita saka vanoti ngovakuzokubvunza kuti pamwe akabvisa nhumbu akangorasa mwana akarasa nesaidhi risiriro saka akupiwa punishment vanenge vada kutoziva kuti iye mukadzi wavo akaroora uyu akanga akamira sei maybe iwewe murume nemukadzi kana ari murume wakadzidza anoda mukadzi wake unozoti aiwa ngatimedheyo kumadhokta wotozwawo kuti madhokta no you have a weaker sperm count kana kuti unoda enhancement kana kuti unoda nechi handiti moenda muri tu wozona mukadzi wako ane mwana but once wangozvisa pahama dzako dzikangobhiliva kuti iwe uchizvitutumadza kuti I'm okay mukadzi wako ndiye ane wrong definitely munorambana mukadzi wako wacho hatombomuda anongoti ndiye asingazvari kuita kunge iwe wakambonzwawo mwana mumusha uchiti mwana wangu hauna but wanongobhiliva kuti mukadzi is wrong so culture is very very biased when it comes to women. What do you advise one how to cope with fulfilling? Pane vana vari vasati varoora wechikomana kana wakangoroora wachangotanga dzimba culture hongu follow why but plan with your wife together do your things together because you are one munozotsvaga rubatsiro pane zvimwe zvinhu zvinenge zvatowe worse but when it comes to a problem when it comes solve it two of you because ndimakadanana ndimunozivana you trust each other munoziva zvamakadanirana pane connection pane chemistry you have to solve your problem mozoendawo kunotsvaga pane rumwe rubatsiro rwekuti munozodawo wana tete wana mbuya but watrustei vanhu ivavo iwai nefaith yekuti vanozotibatsira kana mandona zvisinaka honestly tsvagai makansela amwe echirungu kana wamwewo vanhuwo zvavo wasiri wefamily because family always bring the problem it makes the problems bigger kune mamafamily ari good handirambe but wazhinji wacho wanzi watongoenda watowana weye yekupinda nayo wakutarisa kuti vanhu ava vakamira sei vanei zvawainazvo background wakuda background history then kana watoona zvakatodaro wachitobvira kuti wazvikuchidzire wanotokuchidzira kuti zvitongofara titofanane zvingopere zvingofa zvakalodha saka vana idai wakadzi wenyu chaiwo any problem solve nemukadzi wako wakadzi wasikana trusta murume wako ida murume usapota uchireva murume wako nevamwe vanhu veukama vefamily kana kuti murume usapota uchireva mukadzi wako nevanhu vefamily no always be together kana munhu akatoti murume wako akazodai no I will talk to him ukangomushaisa door it's okay but ukangomuvhurira door kuti anokufidza neinformation imba iyo hairarama it goes yeah so we have to be very very careful. Wakangomupirwa remember that there is no right or wrong way to feel you can feel any hakuna nzira culture inoti kana uchichema unochema left side unochema wakadai no there is no right or wrong way of feeling kana wafirwa don't feel guilty kuti unoda kuchema uchidai uchimwiza mavoko kana unoda kuchema neziso 1 vamwe vanoti hanzi ukachema neziso 1 uri muroi no kufirwa rega ndikuudze imwe story yandakakura ndichiona kumusha ini ndakakurira kumusha vanhu vaifa ndozo zvomusha zvekuti vanhu vanosvika
unenge waona kana kuti 2 seconds wachifamba ubva ngusvika wachingochema wachingodaro wachingochema. Saka zvaingonetsa kuti ndaizobvunza mama wadzoka ndikati hey mama ko wana wangu wachifamba wachitonzwa wachotaura nyaya wachose pazongosvika pageji apa wabva watanga waridza mhere mubva kuti ndokuchema kwacho chichichichi. Saka nenyaya yekuti unenge uri mwana mudiki plus zvinenge zvisati zvanyatsoitikira pauri kuti unyatsonzwe feeling yekurwadziwa handiti. Then pakazoitika nhamo yakaitika close family member. Izvo zvese izvo zvekuti hanzi munhu unochema uchizhangandira kana kuti uchiita your voice out, honestly it's something which you beyond your control. Zvinotongoitika. And I think it's one of the process which helps you for the process of grieving and loss. Because ukasachema ukada kuita chirungu yezvekunzi kune funeral kuzonzi nhamuka, it's a very bad way. Munhu ingochema your voice out, it helps you relieve all the pain, everything, it goes out. And ukaona munhu ari kuchema afirwa ndimai ndibaba mwana, don't say aiwa shamwari nyarara chema netariro, rega munhu achema azvipedzere shungu dzake. It's okay kuchema. Usanyepere kuda kuita chirungu kana kuda kuita chisalad kana chislaikuiti pachisingaite. Rega munhu acheme anonyarara pane pangapedze 2 days 3 days achema. No, but the more you express your pain through that high vocal crying or something, it really helps. Paunochema misodzi yachibuda inorelifa headache. Anozoti kuchema tsinga dzemusoro dzinobuda zvinode, but paunozogara manje wanyatsoti zoti zii unenge watanga kurizina manje kuti okay this is death, munhu atoenda atoda, but unenge watochema zvatope eno unotonyazozwa feeling yekutoti exactly kutozwa feeling yekuti no I'm still in pain, yes ndiri kurwadza kuti munhu aenda, but that inner pain inenge yabuda nekuchema. Saka that is the only way yainorelifa. Saka muwanhu tisapretotiwa tondodatana no hopanana tumatishu tumahengechefu, it's nonsense. Regai wanhu wacheme ndoku the process of grieving and loss yedu isusu yatinoziva kuti it really helps. Even ukaigoogle check it, it's true. Yeah, so kufirwa kunorwadza. Wanhu chemai, don't control your feelings. Tato wadzi kuchema kuti nekuti nhinga ari pano anozviziva, anozona kushama kwangu, anozona kutambura kwangu, anozona mhere yandiroridza ozofamba izoti. It's totally not accepted. Munhu ngaangocheme. Kufirwa kunoya nemawaves, kwakafanana nemawaves akuzipiti. Unenge wakadai so wofungwa kuti mvura iri mumabhildi. Kunoya rimwe ziwave rememory rinokuchemedza kuona suddenly wifirwa pasine mvura yemupiti pakapeka. Zvakaita kufirwa kunoita like that. So allow the person to express and akaramba chema sozvo aneta hope dzinozouya. Anobvoza anenge aneta nekuchema. Exactly. Yeah. Inini pakafa baba vangu ndandiri kunoku, and ndandine maexam kuuniversity, and ndandisati ndane passport yangu yekuzimbabwe yanga yaexpire, ndasati ndane passport yekunoku though ndanda permanent resident and everything. Hanzvadzi ndakaita nozva inonzi madness, ndakaita kakupenga nguva iyoyo. So ndandine malogs, ndikaenda ndatora chigero ndikatanga kwagera ndikakandira uko. Hanzvadzi yangu nekuziva kuti chichi because ndini mukuru, vakabva waya nemuroora wangu vakasvikogara vakanditaudza vakadi, but misodzi yangu inge isingabude, but tsinga dzangu dzemusoro idzi kuita kunge dzida kubhasta dzakadai kuita kunge chigunwe changu dzese musoro wangu uchiita kunge munhu ari kurwadziwa nezino uye uchivhingura kudai, but ndandisingagone kuchema. Misodzi yecho sorry, misodzi yecho ita kunge maziso angu akaoma kudai, but pakazosvika hanzvadzi yangu nemuroora wangu ndakagarisika pasi pasofa kudai, ndikatanga kuchema ndakachema zvokusvika izwi rangu raenda. Hanzvadzi yangu haina kutaura, akaregedza, ndakadara ndikachema ndakangogara ndega ndasingataure, ndaingonzwa ndichida kuchema ndikachema. Pandakazonyarara, yes, pandakazonyarara ndo paakati zvakaoma hanzvadzi zvaitika. Saka toita sei? Ndobva ndatanga kuchema because ndaiziva side rangu, ndandine exam mangwana, passport apa handina. Ndatanga kuchema. Pandakazonyarara hanzvadzi yangu yanga yafonera kuuk kwakuina hanzvadzi dzangu 4 wabva waiswa palive takutanga kutaura, then I calm down.
takatanga kuronga manje kuti ndodii. Ndikaudza problem yangu wakati problem yenyu toiziva, don't worry, tinenge tiinemi, but isusu takutogadzira kuenda kuuk. Hilton ngaachikwira auye kumba izvozvi zvese tadi. Imimi kana mine zvamuina zvamuda kubatsa chingorongai naHilton ipapo auye kumba. Wakaenda everything waindiudza wachifona wachidii. Ndaingoti pese pandainzwa kuda kuchema ndaingochema, pese pandaida kunzwa kuti ndichida kuchema ndaingochema, honestly. Yes, ende ndakazopedza aiwa ndakanyora ndakaenda ndikandonyora. No, it was the last subject yepa uni, so I have to go. Ende ndakainyora ende ndikaipasa kudarika mama subjects esanda ndakanyora. Ndikadzoka kuno vanhu vemunomu they are so supportive. Waiuya vanhu vekuchechi waiuya. And after that ndakazopedza 1 year ndisati ndaenda kumusha. Ndakazoenda kumusha tichindoisa dombo rababa ndikati kuvakomana no. Ndakatondosvikaita mariro angu ndega, hanzanzi kutokutaurira chokwadi. Ndakasvikaita mariro angu ndega because it was in me. I was having that feeling kuti zvaitongouya handati ndasingakwanisa kuzvikontrola, but ndo zvaitowepa izvozvo. Saka ndakaenda kumusha ndikati hanzanzi, ndikati I'm ready to go now, everything is okay. Kana painoda kuuya vanouya, but because makaenda kunhamo inini handina kuenda, saka ndinokwanisawo kuenda nevariko ivavo tondoitawo zvimwe zvinhu zvatisina kukwanisa kuita panguva iyo. Wakati wakauya, but it was my own way, like time yangu yandakatosvikawo chema though ndakambochema, but kuchema chandoda ngoramba chandanzokorera izvo ndezvekuti kuchema kunobatsira vanhu. Tisanyeberane kuti hanzi ukachema zvinoita kana kuti munhu anokunyaradza. No. Ukaona munhu achichema zveshoafirwa iri hama yake, either mai, mwana, baba, mukoma, sisi, mukoma, hanzvadzi, rega munhu acheme. True, yes, leave them. Hapana paunozombopedza zuva rese wacho. Pane katime kangoti kana 1 hour kana 20 minutes kana 30 minutes, let them shout out whatever, you know. It's okay for their health. Ivo vachichema accept kutoziva kuti zvadoitika munhu atofa haadzoki munhu. Kunyange ukasachema anomuka here hamuke, but chema shungu dziende patinyatsozva kuti dzipere. Munhu atoenda, munhu aenda. Ende uchine maways uri kuchema ipapo, try to cope, kuimagine life without them coping. Kana anga ari munhu angati kubhadharira fees, kana anga ari munhu angati there's a lot of things. Kana ari munhu angati kusapota pese paunorovana nemukadzi wako kana kurohwa nemukadzi wako, zvione zvisiti, but we can't prepare. Hakuna munhu anoti prepare now and chinofirwa no. You can't. Unozwa ndo pandakaona ukuru hwaMwari, honestly, because unenge uchichema handiti kuti baba wangu wafa, but you visualize mashoko ese awaikudza aya akanaka, ese ayakakudza, kana zvawakaita kubva uchizvarwa pakatanga kuziva kuti ndibaba, kusvika wazokurawo wazoita vana wako, zvinouya in front of you like on a screen. I'm telling you, zvimwe zvacho zvinokontrola pitch, zvinokontrola, unoziva kuti zvinokontrola pitch of your voice. Unoziva zvandikuda kuedza kutaura. Unogona kuona zvimwe zvinhu so mawedza makataurirana nababa wako paupenyu, ubva waona ari papo, ubva wazviimagine, unongoridza miro, wozoda zvimwe zvinhu so zvakanyorovera zvawakakuudza muupenyu, ukazviteedzera zvikaita success, wombonyatsozvunga kuti was it real, zvinhu zvakatoitika kaizvo. Saka baba wangu zvinhu zvaitondiudza, wombodzikisa voice, wozoona zvimwe zvinhu. It really happens and it's normal, I'm telling you. Saka kuchema ka wanhu chemai. The only advice right now, the only loved one, if you have your loved one right now, are healthy, everything is healthy, show them love while they're still alive. Can only bereke, please. Amen. Vazofa manje ndisinovatengera patapata here shuwa ndichiti mari aiona ndakadi kunokwereta mari kubvakire ndakavatumira ndakadi vatengera table. Do it now vachiri vapenyu. Kana une suit wabata imwe sensitive issue on that one, kuti imimi vana vedu vekuZimbabwe vana vechikomana mazimba,
muri kusiya vakadzi vechitema vanoziva culture iyoyo kuti vabereki vanochengetwa vanodi morora mukadzi murungu asina relative unoziva culture yechirungu ndeyekuti murume wako nemwana wako nemukadzi wako ndimi family ukambudza kuti family ihanzvadzi yemurume no it's not my yeah, because ndakadzibvunza kasingaperi kuti what do you mean by family akandipa madefinition saka kana zvasvika pekudaro ipapo pekuti waroora mukadzi wako wemurungu wakutonziwa namai no your fucking mother is too much, always complaining of money, I fuck it, what iwe nekuda mukadzi wako watokangana kuti mai vari kumusha, watokangana extended family wakakura uchengetwa natete dho mai wako wanga varipo, but vanhu taibatsirana vabereki vedu vaigamana wakaona kuti waita wana 3 zvinenge zvakudai tete otiunzawo mwana mai guru otiudza mwana mai ninoti muchingadaro upenyu huchitofamba. Extended family is always there in Zimbabwe anditi, but waroora mukadzi wako mai wako wakunzi vanonetsa vanoda mari wokutoita bhajeti yevabereki vako uzoona mai wayo ari kungoti mwana wangu ariko ikoko kumhiri kwemakungu akakaenda, but hauna kamwe chete pagore kana kamwe chete pamakore mairi kana kutoshaya, but musi wawanofa wakuzoti nenyara dzondotenga mama waiti kasiketi wotenga chikafu wotenga everything woita zvese zvichabatsirei mai ava havachazvionawa chikafu chauri kutenga kutongotengera vanhu vari kudya, but mai wako waifa nenzara warimo mumba iwori ikoko because munhu awakagara naye hasi kukubvumidza kuchengeta mai wavo. It's very bad. Zvishoma zvauinazvo sheya nemubereki wako paupenyu. Mumaya mafowe warare but pamunoinika kutonoinda yakatseya mudai so wabva ku UK wanopakaimba pahuso wakakura kudai wakashanda November vabereki vachitaura ndiabva kuika wakachena hunzvi uya minista uya hunzvi anga asina kana imba kana dumba kana chikwere chembudzi kana chikwere chehuku akandoisirwa tende yemapurisa chenjerai hunzvi chenjerai hunzvi wani masoja yavo masoja ari kuZimbabwe mapurisa ekuZimbabwe because vanopiwa dzimba mumakembi havawaki kumamisha hawana dzimba mutaoni vanoloja vamwe havatoloji because vanogara kumakembi vakafa vanoti vada kuenda kumusha vondoisirwa chitende chemapurisa chiya owigwa zvatopera. Saka wanhu ngatironge upenyu hwemberi tichiri watano tichiri vapenyu. Yes unyatsozive zvauri kuda kunyatsoita muupenyu nyangwe yo magofandi anoitwa ina handiramba hangu inogona kuida gofandi but at least save something uzoona kuti vanhu vanotangira then vanozoti gofandi tikuda mari yakati imwe mari tinayo kwete ubva ungogara hako uchingonakidzwa uchingoita up and down uchingoita up and down hauna kana chimwe chinhu musi waunofa vanhu vakuita gofandi yekutoti ku-UK kune macharity shop usanyara kupinda mucharity shop. Mucharity shop unogona kuona suti yokumax and Spencer wakatengera baba vako vakafa vadomboirova vachinda kubhawa kunomwa doro. It doesn't have to be something very expensive. Tinoona kunana kuma-urban areas ku-UK kune vamwe vanhu vari wealthy unoona zisuti rokuhavhi Nichols rakanaka nakakatengera baba vako inenge iri so cheaper. Vamwe vabereki exactly vakamboipeka tai kana ka1 taurako zvakaoma zvope. We need to plan our lives honestly before when tichiri wapenyu kudai. Example idzo dzaona mutukudzi wakavakawana pakare paya akavaka in vision kuti anytime pandinozosi aizvivakira achifunga same in mind though mwari akaronga kuti same ndiye akatanga kuenda baba wakasara but munhu aive neupenyu aitoronga kuti music nda kuti mwana wangu aite zvemagitari saka ndikasiya ndavaka this place achabenefita kwazviri ndo zvinoita munhu even uri mukomana uri musikana you are abroad you are able to plan your life also not kumira kuti handisandaroorwa ndozorongerei kana kuti handisandaroora ndorongere. Plan your life now, this is the time. Paunororwa you bind your 2 plans nemurume wako chinhu wani chandokubvumidza torambire mukadzi aramba kuchengeta vabereki vako red card umuri right vamutangire mukadzi kune mukadzi amwe akakanaka chaizvo chaizvo uri kutumira mari kumba okuti anoidiko vanoidiko mari inogutiwa mari hausi mupunga kaunonzi unogutiwa kana pane chinhu wani chandinokubvumidza inini kutorambire girlfriend yako kana mukadzi wako wabereki ukanzwa achiti vabereki hativachengeti yes that's true
siya true. Pane pa- eh, u- uchengeta vake yes, pane joke iya yekuti neunofanira murume kuchengeta pane joke yaitaurwa yekuti murume akatambira shoko rekuti mai vemukadzi wafa, mukadzi sorry, ndobva angoti kune mukadzi mama wafa, because mama wemurume ndo wairwara, mama wemukadzi wanga wasingarwari, but mama wemukadzi wakazongodonha wakafa, saka murume ndiye akafonera, wakatya kufonera mwana wavo kuti wamudza wachiti murume anozoudza, murume ndobva angoti mama wafa, because wagara wanga waine maissues awo, mukadzi anga asingadi hama dzemurume handiti. Saka mukadzi ubva atoti wafa zvikanzi nemurume saka totoenda kumushanazi. Mukadzi ubva ati alright, mukadzi ubva adaidza munin'ina wakaezena naye kumusha, bva waenda kusaluni, bva wandogadzirwa musoro, nzara, chichichi, makeup, kuenda kunhamo yamama kumai wemurume wanga usingadi futi on that top of that, wakuenda hanzi bva angotenga makabheji ake 2, bhodho rake remafuta, hameno nedhazeni rechingwa, zvimwe zviyazvo zvongoto. Saka kumusha kwavo kwemukadzi it was same area, but kwemukadzi waitanga uchibva kuharare waifura nepamusha pemurume wozoenda kumusha kwemukadzi handiti. Saka murume ari kudhiraivha motikari, mukadzi hanzi mukadzi nyaya dzake ari kutaura nyaya dzake nemunin'ina wake, kana kumbochema kana kuti murume haana kumuudza kuti mama akangoti mama washaya kumusha, saka toda kutoenda kumusha, toenda watotenonga tunhu twake wakuenda. Saka watoona kozvotadarika pamba zvikanzi nemurume aiwa tichiri kuenda zvikanzi nemukadzi iyoyo iwe mama wataura kuti mama wafa ndi mama wapi, zvikanzi mama kwatiri kuenda. Hanzi mukadzi akatanga kuridza mheri, akadzi akatanga kuridza, hanzi akati kune murume wake kodi aiwa hanzi wadi kundiudza kuti ndi mama wangu wafa, uchindiregedza nditenga makabheji 2 ndichizodai ngatidzokere ndotenga zvinhu tosvika sei kune vanhu, ngati ndotenga nyama ngandotenga. Hanzi murume kati no, zvatinazvo zvinokwana, handei handei takadaro, wakaisa musoro pachena, wakaitwa makeup nenzara dzako, mai wako wafa. Ukona kuipa sabotage yatinoita vanhukadzi kana tisingadi amwene, it's very very bad. Wakakuberekera murume wauri kuita chibhoi chako, chibhora chako chauri kungoti ita zvakati, but haudi mai wakamuzvara. It's so bad, I'm telling you. So it's a very good story inotaura kuti vanhu musasarudze. Kozoita umwe murume akati ndakaona kuti mukadzi wangu anga asingadi amai vangu, but akadhila nazvo semurume. Hanzi akati saka aiti mai wemukadzi, mai wake naiye nemurume nemukadzi nemba yavo. Hanzi saka taindotenga grocery, waenda kumashops aya anenge wana mahomodi musananana, andotora mazibhegi edu machangani bhegi aya 3, antongotora troli toti pikai zvinhu 3 zvaidya murume yeye nemukadzi wake nevana vake ndo zvaidya namai wemukadzi, ndo zvaidya namai wake. Saka ndo kubva ipapo everything went well. Kwakusaunzi imwe anonwa crimora, umwe onzi anonwa imwe yaye inenge brown inonzi tea something, ameno imwe coffee creamer. No, kana iri crimora tese tainwa crimora, kana iri coffee creamer everyone gets coffee creamer, kana iri olive gallon nemafuta everyone gets gallon. Saka waingoti everything in 3 tasvika kumba divide mabhegi aisvika ungonzi simudza bhegi uise kwagogo wawa, simudza bhegi pawasvika bhegi redu which is fair enough. Hapana zvekuti ndozoda drinking chocolate umu mazoiswa tangana mazoiswa stella. No, it's very very bad. So iyeye murume ndomuita big up because akaona kuti zvinonetsa zvekuswera uchitaura. Saka best way ndezvekuti zvichadyiwa pano pamba ndo zvichadyiwa nevabereki vedu vari kumamisha, finish. Saka kune ava vakafirwa vamwe vamuri kuti vamukachema navo, guys, you need to support them. Mukaona vakati zipotai muchivafonera vanhu ivava vanenge vakafirwa vainda kuzimbabwe akatoviga mai vake akatodzoka asi atokangana. Please support these people. It's hard to move on from death. Death inogona kuita makore chako echingokonzera. So kana une hama dzimwe dzamakaita GoFund, musagumira paGoFund, phone them vadzoka, visit them, tarisai mahints akaita sana hygiene. Ndaona kuti mumwe wenyu ava nestress, cheka even vanodivorce vaya, especially vanodivorce, vamwe vakadzi vanodivorce, unoona kuti pane stress, kune tumahints. Ukaona munhu woita senge asingachagidzi, wigi ichingorega yakarereka, chichichi zvaanga asingambosiiti, what something is happening, something bad, honestly. It's a sign of stress, and they don't need your support.
and vanenge That's vari in true. denial. I'm okay. Ukaita kuti I'm okay. Kuzvishingisa kuti ndigonzi ndakamuramba murume. Help your friends because munovaona vakuimba mastress. And kana vatanga kuimba stage yacho, you need I, help. I, Munhu mm. akapfiwa, Yes, iyo nyaya yekuramba naiyoyi futi paculture yedu handinoziva kuti inomira sei. inoitwa sei? Indiro kumasvingo kuzvishavani, ndiro kuzvishavani. No. And inokwachena. Kana uchobva kuZimbabwe, I think it covers you again because culture yedu yekuZimbabwe, Really? varume vanoroora vakadzi, handiti. Unochadzwa mari yakawanda, mochadzwa mombe 10, mochadzwa mari yakawanda, mogoita masungiro, mogoita danga, mogoita rutsambo, mogoita everything. Kune dzimwe culture, kune dzimwe nyika mukwasha unongotenga wana yamu aya nemaraisi nemafuta nemadrinks nebhodhoro rewine, roora ratopera, waakutopiwa mukadzi maakutochata, handiti. But kuZimbabwe kunoita a lot of money, a lot of life animals, a lot of everything. So minimum 8,000. chinzwa manje pane nyaya, chinzwa pane nyaya, chinzwa pane ipapo manje murume anenge akuroora, handiti, anenge achingoti ndada munhu wangu ndadii, then maamumba whatever you're expecting from that person wasacrifice kuroora, hausi kuzviona, hausi kuona value yacho yezvinhu zvese zvawakaita izvozvo. Then wakutotanga kutoita kamwe kawithdrawal kawana kose murume kuti saka wabereka wakandichaja mari yakadai, I thought mwana wavo handiziva hangu kuti ndozvinochiitika, but ndozvaari kuita, haanditeereri, haandirespect, handii, wakutotanga kutodhauta manje uchikompeya zvawakabvisa nezvauinazvo mumba, ndowazvona. Then zvatobata hausisiriwe munhu wekutanga iwo zvatokuaffect. Then kunesu vakadzi waroorwa wadaro waberekwa wabva watoenda wafara wabva wadi wona kuti murume weka honestly ka pandakamuda nezvatavari izvozvi taamumba it's totally different, haasiri murume uyo andakada. But what is the way out now? Ini hangu handifungi kuti ndichamuda ini, handizvo zvandaifungidzira, hazvisi kuenderana. But nenyaya yekuti wakaroorwa mombe dziriko dzedanga dzana mai dzatozadza danga, vakati mukashada akatiroora, akabva abvisa nemombe yechimanda, akabva abvisa nemombe yeumai, danga rakauya, everything. Woendawo kuna mai kana kuna teti, mama wedu weka ndine dambudziko, mukasha wenyu zvamunomuona akadai. Iwe hatimbodi kunzwa kana chaunotaura, iwe ndiwe benzi, mukwasha akatiroora zvakadai, uda kundinyadzisa ini munyika muno, ndinonyarire pichwa munaka. Dzokera wadzokera iwe, zvaramba wadzokazve wabereki baba, ndakati handidi kunzwa chimwe chinhu, iwe ndiwe benzi, mukwasha wangu akandiroorera izvozvo, iwe mwana wangu ndiwe benzi, wadzokerazve. Murume uyo akati okay, iwewe nenyaya yekuti you have nowhere to go, uri kumboenda uchidzoka, inzwa mira ndipedze, uri kuenda uchidzoka, inini handichatodi nezvako. Ini ndogona kuenda kuna vabereki vangu ndondovaudza imwe story, but handingavaudza kuti murume weka akatoti izvozvi kana uida kutoenda pack and go. But ndinchiudza kuti wandipe mazano ekuti kana ndikazosvika ndanzwa kunzwisa kwandototi muziva kuti chii mama, akatondiudza kuti inini hangu handichadi, dzokera kumusha kwenyu. Saka zvandiri kuya ndichikuudzai izvika izvi ndikutoziva kuti haachatodi, akutotsvaga zvimwe, because andokuudza kuti iwe indauda kutoita move on nelife yangu, iwe dzokera, iwe oendawo kuhama dzako ndoti waudza unzi dzokera nekuti wakaroorwa, ndo paanosvika pakukutema ipapo kana kukubaya nebanga, because hauna kwauri kumhanyira, kwauri kufunga wacho kuti kwabereka wari kuti chakadya pfuma, dzokera. Murume kwauri kudzokera kuti aiwa I'm fed up, enda kuvabereki wenyu. Saka tiri pakati nepakati, tiri kukanga kwese senyama yenguruve nenyaya indinemu yekuroorwa. Saka rambai muri ipapo nokuti izvi zviri kuaffecta vakawanda. Vasikana vekuzimbabwe vazhinji vari very very abusive relationships. Pane vanhu vari kutobatirwa mapanga pahuro, vamwe vacho vari kutopota vatovurawa. Zvinoitika ndezvokuti sometimes a husband akabva kunochita anouya nerimwe vhiki, anobva kumba achitsmile. Vamwe vacho vanhurume, let me tell you zvimwe zvandakanotisa, even vanhurume muri addicted kuzvinhu zvakaita segambling. Munogambla nyaya dzebhora, hauwine. Gambling yakangotsikirwa kuti ulose chete. Addicted kukasino.
mobva nemari yanga iri yerenti mosvika kuya modyiwa kukasino modzoka mune short temper maakuvhundutsira vakadzi mukadzi wokubvunza kuti une girlfriend apa girlfriend yacho yabato because hauchina kukonzerwa mabata mapanga muchitoretena vakadzi vana vazhinji vari kuliva in fear. Kune vamwe vanoita uvictim hwenhema hwekunyebera varume ndarogwa nemurume but vazhinji vari kutorarama mulife yokurohwa iyo ita chaiyo kwese UK kupi. Munova advise kuti kudii, how do they get out? Varoda kuziva kuti vobuda sei? I think iko zvine zvinonyaya kuti vanhu tadzidza takuonawo zvinoitika kune dzimwe nyika tichikompera life yedu. Kuroorana hakusi kutengana kana kuti kupinzana muslavery. Rudo rwasanganisa vanhu tu. Tese tinodanana, we choose to be together. Saka kana taane dambudziko rapinda mukati memba, let's sit down. Sezvo takaita musi wekutanga wanyora tsamba kana wafona kuti ndokudai ndikazoti mbomira tombofunga tikazodi uchiramba uchingondiwinga kusvika ndati ndada. Saka ngatigarei pasi totaura nyaya yedu zviri open, kwete zvokuti ndikataura idea yangu kana kuti zvandiri kufunga iwe wobva watoti sei wazodai kana kuti wazodai because uri nemurume. No. Ngatitore nguva ndichiteererawo zvataurwa nemurume wangu ndoona kuti izvi kaizvi honestly zvaataura I think kana zviita kuti ndichinje ndite munhu ari right nekuti andipa idea ati ini zvandinoda pano zvakadai zviteerera ndoona kuti zvinoita here kuti ndizviteedzere. Kana zvisingaiti hazviiti handimanikidzi. Iye ondipawo nguva ndomutaurira kuti zvakadai otorawo nguva otoona kuti zvinoita here kana ndazvai. Kana maona zvese zvamataurirana muri 2 zvisiri kukuitirai, move out. Siyanai muchiwa kana mine vana kana mine vana mukasiyana mune zvakanaka because you need pakubuda ndo pari kuurayiwa vanhu. No. Anenge agara ane chaari kutowana kwauri chaari kukushandisa because kana asisa kuda achienda achindokuhurira zvinotoreva isaini yekuti haachatokudi. Saka ukazona uya kumba uyo uchimudza kuti no I think it's too much ina hangu aimove iye oti gara no pane something murume umwe dzenguva murume anohura asachida mukadzi but iyi weakness yekuti vanoti if I can't have you ndokuburaya zviri nani ndikuburaya no one can have you. Vanotya kuti then I have ukangoona atokuintimidata zvekudaroka udza mumwe munhu kuti ndo zviri kutoitika kumba in case something happens uwe newitness. They need to come out of it, but varoda kuziva kuti vanoenda kusocial services here kana let's say nyika no ye kana uri kune dzimwe nyika sekuno kune inonzi helpline yevakadzi vari mudomestic violence kana domestic abuse. Unokola line wotsvaga help. Havangotange nekuti buda, vanokudaidza iwe nemurume wako ugara newe pasi wokupai counseling marriage counselors nechi then iwewe because ndonenge uri mazviri you speak out everything, the truth about your relationship, the truth about your marriage, then iwo from their own review and viewing and assessing want to not no this relationship is not working. But nekuti culture yedu yechiboy inenge ichiti gara nenda togara but ukazowatsanangudzira kubva zvakabva tenga zvakatangira want kuziva kuti no this is not working. Why did you stay up to now? It's not this relationship is already broken. Yeah. Problem iripo ndikudai muUK nekune dzimwe nyika vanhu vari kuita bypass counseling. Munoziva kuti zvimwe zvinhu zvamunorambanirana mumarriage it's very important. Communication. Munoziva kuti mukaenda counseling vanhu vazhinji muri kurambana musina kumboita opportunity yekuita counseling. Unoziva kuti munorambanirana Colgate kuti imwe yasviniwa nepadumbu umwe asvina nekwainotangira kana kuti unoda yakanzi 24 hour Colgate inoda yegreen iya yakanzi mint. Mwana asvina nenyaya yekutoti imwe nyaya yendoda kutaura ka
From my own experience, varume vekuzimbabwe hanguva honestly ndiregerere mune kamwe kapride so kamamuri kanobhohwa mune kapride kari uncivilized imunozviita muchingwa makangwara but hamuna kutongwara mune kapride kamuinako soka kasingatoite you have to move on and muchikombeyawo zvamuri vanhu vezimbabwe especially varume muchikombeyawo nevamwe varume kune dzimwe nyika because ndoda kutaura ndichipa reference because ndikangoramba ndingoti varume vezimbabwe mofunga ndakakuvenga inini ndiri mai wezimbabwe ndiri mudzimai wekuzimbabwe baba ndewezimbabwe wana ndewekuzimbabwe saka ndoda kutaura from my own experience mune kapride kamuinako so kanosvota varume vekuzimbabwe undini uya wekutoti hamundi kunzwa chinhu chinyowani ndiri mudzimai zvinhu zviri kuchinja tiri kugara kune dzimwe nyika tiri kuona zvakasiyana siyana ndoyawo kumba ndoti baba zvakadai okay ndonyatsotaura ndega nditaure because ndikataura nechibhindi munozofunga kuti kune especially marriage about sex life what is going on and everything especially you young guys nevakadzi wenyu nezvese kune zvinoitika muupenyu marriage life zvekuti inini nemurume wangu tinogona takasina kuzviita but zvinhu zvaakuzouyawo taapakati tagara tichiita zvatinozivawo zvizvizvo then ndozoyaya kumboonda kuti ndipane zvandakaona zvakadai taditamboita oramba akakutarisa kudai kuti chii ichocho kuti zvakadai vanhu mazoko pane movie yandakaona pane zvandakadzwa vanhu vachitaura ndo zviri kuitika chinzwa manje